17. Wakarohwa nemakore mangani? 14. Jere. Sumukai pamberi pangu. Tange maenda kumapurisa. Ndokungumana. Wewe. Sumukai. Manga chena inoparira pariri nhema. Yogana. Masabhuku vakagara nevana vachiita zvinhu zvakadaro 14 years ndonyadza mune tumhanya nadzo mumusha musikadza kugadzirisa nyaya yekuti mwana mudiki uyu haafanira kuita zvevarume mumakomboni. Waizviziva kuti mwana mudiki wauri kuita naye bonde asati mukadzi mwana mukadzi pakuziva bonde kwete kuti mukadzi kwete mambo andini ipapo mambo uyada unyengero vanomboraramisa anambata kana zaburako asi akakuvhevha zvako wakatodanana musoro imomo ndinoitwa Ernest Kumba ndakauya kwamambo ninhoyo ndakatiwo ndabva kubasa ndakasvika Kumba uri musi wa 2 December. Ndakasvika Kumba ndobva ndapo mukadzi wangu zvandakabva nazvo kubva kubasa ndobva ndabata foni yemukadzi wangu ndakabva ndaonawo mameseji awaitaura nemurume anonzi Sirisa. taura zvawaitaura zvawakawana mufoni makwenu mambazvo havafemberi kuti vakangobaizi kudii mameseji awaitaura wairatidza kuti vari kudanana. Vairatidza kuti vari kudanana sei? Wazvibata sei? varuda kuhosi wakanzwa zvichinzi kudii nemamasi wakataura chezvo kuti usimuke kuno kudai wakabata rizini yekuti vane zvari kuita zviri zviiri sei tizive tiwane pekutangira. Pandakabata foni yemukadzi wangu ndaenda mumameseji ndakaona vachitaura mameseji ekuti wakatangira chete hausi kuziva pazvakatangira. ndakaona pakanzi madii sekuru. Mukadzi wangu aisenda mameseji madii sekuru havana kupindura. Pakanzi bohere sekuru havana futi kupindura. Sekuru bva vazobvunza kuti ndiani. Mukadzi wangu akati ndimai Junior. Kanzi vanhu ndimai Junior vadzotanga futi kutaura vachisendana meseji vachiti zvinhu zvacho handinyanyatsogumira senyaya chimwe mameseji acharipo taura zvawakabata zvaita kuti uye kuno kudana hazvinyadzise zvawakabata ndizvotira kunzwa muno. Ndakabata inini ndakabata kuti waitodaidzana uchiti buda panzi ndikuone. Ndoaisenda mameseji vachisendera mukadzi wangu achiti buda panzi ndikuone. Mukadzi wobudawo panzi ndazvizoti aibuda here kana kanga asingabudi nekuti ndasipa. Saka ini chakazonyanyondrwadza kuti ndiuye kunoku inini ndera ndakasvika ndichibva kubasa pakatisendwa meseji zichinzi auya hadzichaiti. aidaro mameseji mukadzi eru wamo mukadzi ndaisenda mameseji. Yes. Chitaurire shamari nyaya yekutaurwa kwatinzi. Nyaya yakamira yakadai. Ndakabata foni yemukadzi wangu ndakauya
Pakauya mai Chinobva vakauya kwandiri mamuri munana October. Saka pane mai vakauya chii munyaya iyoyi rinofanira kuziva kuti vanogori chii vakauya vati mai vanhu ndamai vemurume. Saka vauya kwandiri vakabva kumusha kwavakaenda. Saka kumusha uku kwavakaenda vakatakura muroora wavo, murume akasara kuno kubva vaenda kupi kumusha. Vaenda kumusha kwikwe ivo matauriro avakandiudza vakanditi inini sekuru kuti mundibatsire panyaya yandinayo pana. Ndikati inyaya yei? Ubva vanditi inini ndine muroora wangu. Muroora uyu akauya kumba ari mudiki ane 14 years. Saka tikangotambira muroora uyu tichachi mhosva. Pane jera apo museya mwako. Tataura mambo akateerera. Nemakore mangani ezvinewo? Taurisa mambo anzwi. 17. Wakarohwa nemakore mangani? 14. Jere. Sumukai pamberi pangu. Tange maenda kumapurisa. Ndokungumana. Wewe. Sumukai. Mangachena inoparira parere nhema. Yogara. Masabhuku vakagara nevana vachiita zvinhu zvakadaro 14 years ndonyadza mune tumhanya nadzo mumusha. Musikadzi wakugadzirisa nyaya yekuti mwana mudiki uyu haafanira kuita zvevarume mumakomboni. Waizviziva kuti mwana mudiki wauri kuita naye bonde? Daira vunzwa namambo wazozvinzwa here. Aenda kudaro makumbo. Gadzira zvakazvima makumbo. Waizviziva. Vabereki vako vari kupi? Mubereki wangu ndio. Maizviziva here kuti mhosva yamuri kugara nayo mumusha? Mhosva taizviziva. Motora kuti nyaya dzakadaro modziuya nadzo kumatare. Mune nyaya yakashata yakadaro motora kuti munopinda kuti munomatare. Next quote. Bazulu. Tinozo. Mbomira vasiye vatauri. Taura. Matauriro aita baba ndo. Handisi kuda kunzwa zvematauriro, kuda kuti mutaurire relationship yevana kuti imimi mungatore mwana ane 14 years mogara naye mubameni semuroora. Ivo vabereki vemukadzi uyu vari kupi? Hapana auya. Vese ndokudai vese muri vasungu. Pakauya muroora uyu pakamudzosa ndikati ngaadzoke. Tinzwai munaye mazasi 14 years. 14 dziri kutaurwa pa14 kuratidza kuti kana aine 17 nhasi makore mangana magara naye mubameni. Yes. Taurai. Wagara makore mangani iwe? Mbakwana amwe nako. Taurisa tinzwe. Taura kuti zvinonzwa namambo mani. 2 years. Sinyama zakaita 2. Ana age. Saka nane 16. Makamudzosera zvikaita sei? 17 minus 2 vari bazara. Patakamudzosera ndikamuti dzoka uende kuchikoro. Iwe uchiri mwana anoenda kuchikoro. Dzokera uende kuchikoro. Ndobva adzoka. Ndobva agara. Ndobva adzokazve. Ndikati ko manje zvawaita izvi hazvishande izvi. Ini ndakakudzosera. Ndikati dzoka uende kuchikoro. Ndobva mavapa imba pamusha penyu 2 years 14 years under age mumba. Hanzi makavapa imba namambo. Nanhasi muri naye. Uyu akazviziva sei kuti mwana uyu under age musha menyu? Ina handizvizive, ndakabvira ndataura naye.
Zviri kutaura ari kundinyepera pamberi pedare ndasimudza ruoko rangu kuchangamire ndino. Zvaari kutaura pamberi pedare ndasimudza ruoko rangu ari kundinyepera. Hatisi kupinda zvedu izvozvo. Imi muri kureva here kuti tingasapote kuti munhu ukanzi yatiuraye munhu ukabvuma kuuraya munhu tobvuma kuti uri right nekuti watiperekedzera kuuraya munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nyange dai makaenda muchiti inini toda kuti tutsvage nzira dzekuti mwana abve mumusha medu taitangomutorera kuti akanga ari under-age. Izvozvo tinozvibvuma, ndozvinoita vanhu vakawanda zvekutora vana vevanhu ma-under-age. Kuona kuti pane mhosva apa inosungisa vanhu pamunenge maakufunga kuti haye zvinotofunga zvapera maakuita izvozvo. Isu hatidaro sematare. Kuzvinzwa changamira. Asi matauriro akuita sinzi baba wachigara pabhuroku ratinogara. Handisati ndambogara navo pasi kana kutaura navo nyaya. Idzoipfungwa dzavo nyaya dzeunogwenya ye-under-age. Mudare mangu. Saka makamboenda here kumapurisa? Inini. Vese, nyangwani. Kana iwewe wakamboenda kumapurisa kana ivava ndozvida kuzikanwa. Uyu murume yakatoti mangarira tikatobhadhara faindi. Aikumhangarira nenyaya iyi. Uyu murume yakati mangarira kuti takamurwisa auya kuzobvunza chikwerete chake ndikamubata zvemubhurugwa zvese zvanga zviri zvekunyepa. Ndiyekurwisana yamai mangarira kwete iyi manje. Tiri kutaura nyaya ye-under-age kuti pane vakambokusungisa iyi. Hapana. Masabhuku, sabhuku. Vanhu vekwenyu va. But muri sabhuku. Zvinokuuya kwamaita mawinga nyaya iyoyo nokuti mune ma-interest. Mairi. Mukanzwa kuti murungwe naana kukwana, pandotaurwa kuti ana kukwana ndipapo pekuti masabhuku imimi mukange muri pati ndipasewo munyaya dzakadai so muchitadza kuona pati yamunofanira kuona. Neni hatiwirirani. Batsirai vanhu. Ndobasa ratakakuisirai muusabhuku. Batsirai vanhu. Kwete kuti munotuuya muri part and parcel kuvanhu munyaya ye-under-age imi muripo futi ipapo. Nyaya iri kuitika mumusha menyu. Ndobasa renyu kutovabata vanhu ava kuti mambo vanhu vakurodza vana vadiku. Mambo vanhu vakutora ma-under-age. Ndevapi sabhuku uyu tobata vanhu ivavo tovaisa kumutemo. Handiti ndobasa renyu sasabhuku. Ndobasa renyu iroro sasabhuku. Ngokwa mambongezi. Tini zvinhu zvakadaro. But mumusha mune muchiitika zvakadero. Baba yangu ikabavhurira pera mupurisa akachinja vaya kunodasa. Ukudzai nemuromo. Totobata. Iro ripepa moenda naro kumbai. Munorisungirira pamba penyu parisinganaiwo. Munzwe kuti mambo ari kuti chii mudunhu make nenyaya yekuberekesa vana ma-under-age. Akawanda mukamunhu. Hatigone kugarira dare rakadaro. Akawanda. Hatigone kugarira nyaya yakadaro. Munzwa zvinotaura mambo. Ukaenda pakuwe apo munotoona chibhakani chakaiswa chamambo. Chinotaura nyaya iyi. Yakaipisisa. Kunzi sabhuku akauya nevanhu kumusha kwake kuenda kudare kwamambo kunotonga nyaya yekuti munhu uyu nemakore manganiwo. Uri musungwa nyaya iyi. Uyu 23 uyu 13. Ngokuti apaiti. Leo ngose tu hapa stage. Una bedere. Usikana. Sunura utaure nevanhu. Une bedere. Ani makore mari. Ndaitaura makore ako chaiyo. Akauya ne 16 zvakutaura. Zvokuya kumakwenyu va. Zvokuya kumakwenyu ya 16 asi pakataura kudana namanje. Ndelini. Amai isaizipi pamuromo penyu. Handichinyarara. Handisi kukana mambo achiti isaizipi zviri kunyarara. Adzimirwe nadzo idzi.
adzimirwe nadzo. Saka munotarisa munhu usipi akuenda kumapurisa, nyaya iyi ngaiongororwe. Asi iwo zvazvo zvaiveshamwari inini nyika mukati wakanyenga mukati uchiko cheuyu kuiti mama Uyu statement yaari kutsanangura ndeye kushandiswa naamai ava. alright Handi ndio zvari kutsanangura zvokushandiswa nevava kuti uyu mwana uyu akauya ari mudiki mumusha medu, saka toda kuti aende, taingotya kuti hatingagari neunder age toita muromo nayo, mhosva yakanga yaparwa. Saka iwewe toda kushandisa kunyenga mukadzi uyu. Asati mukadzi mwana mukadzi pakuziva bonde kwete kuti mukadzi azapindura munhu ona mubvunzo wakanyenga mukadzi ke kuiti mambo handini ipapo mambo uyana kunyengero inomboraramisa vanomboraramisa anobata kana zaburako asi akakuvhevha zvako watodanana wataura hwanga ubata amai avo pamusoro imambo aona kuzitaura sekuru wawazozvika kuti ubate amai avo vakuronga newe pa ava amai ava vakauya kwandiri nini aniti vauya kwandiri vakataura nyaya yavo vakati doti tikwanise kubvisa muroora, noti vakamboenda kumusha kwavakaenda vakawana mukadzi wavakatsvagira murume achiti uyu akaenda voona uyu mukadzi ari kuwana kupinda. Uyu anoda kutadwa nenyaya yekuti saka ukatumwa unouraya munhu unouraya nyaya yakaipa pane uyu museyamwawo inyaya yekuperekedzera, aitoperekedzera kuuraya uyu mwana uyu. Haana kutarisa future kuti mwana uyu agara aurawa kare. avo vakauya vachiti sekuru nokumbira mundibatsirewo. Aiwa mugarisana. Saka wanzo wabatira nenzira dzipi pakubvisa munhu uyu? Wabatira nenzira dzipi? Aibata nenzira yekunzi nyenga. Ndozvo wakaita. Iyo vazotanga watumwa iwe tibatsire. Nzira dzawaidzobatira nadzo ndedzipi? Ndodzaka idzodzo dzekutonyenga. Iwe uramba namunyenga. Saka nzira dzawaishandisa iwe ndedzipi dzokutobatsira avo? Ndo vakazotanga usama message kwandiri. Wakanzi iwe tibatsire tuyaende. Uchishandisa nzira dzipi? Ndinzenda mameseji kune uyu kuti aende akatwe mameseji izvozvo musabviramba zvinoitika. avamira kuenda kumapurisa ka mapurisa ndaadzinga panze apo toenda naye pamusoro changavi ko ndanchikumbira kuti hamungandibvunzirawo here madananirano yavakaita nemukadzi vasingaise inini uyu apupurawo madananirano yavakaita vari tu ndiani ava vari iyo ndatoisendeka pasaidi asi ndini wasvipisa inini kuti chi kuti amumo mudare ndakagara naye nyapasi munomhangarira anouya kudaro information munomhangarira munomhangarira mutaure nezvazvo pana nyaya iyoyo michikoiongomana sana michikudai nditumbosana naye vamwe vatineevo